kuti masviki vatambure. Iwe Jesu ndiwo kusunga kudzoka kwemhondoro. Kwese kwese kwaunofamba unonzwa zvonzi Jesus Jesu. Jesus Jesu ndicho chi Jesus Jesu. Afrika yaiva kwawani zvakanaka pasina Jesu. Vanhu vatema vaita mabira zvakanaka pasina Jesu. Nhasi uno vanhu vari kuchema Afrika yazara machechi. Oyeyeyende aya wangureyeyeyende aya Jesus hazomu Afrika aya Roma yauraya vanhu pavakaudza bhuku raJesu. Roma yauraya vanhu madhuna zvese nevatema. Roma yaimanikidza vanhu vese kunamata Jesu. Roma yaitofosa vanhu vatema kusiya midzimu. Jesu akauisa nhamo muAfrica. Jesus wakauisa nhamo kuvatema. Jesu wakauisa nhamo muAfrica. Jesus wakauisa nhamo kuvatema. Vana diki vava kuzvarwa vodzidziswa nezvaJesu. Kwese kwese kwavazvarwa vanodzidza nezvaJesu. Oyeyeyende aya ongureyeyeyende aya mondoro dzava kutukwa, midzimu yava kutukwa, mishonga yava kuraswa, ngundu dzava kuraswa, mapira ava kuraswa, zviga zvedu zvava kuraswa. Oyeyeyende aya ongureyeyeyende aya vari kunamata zita raJesu akaunzwa nevaRoma. Vari kunamata zita raJesu akatanga nevaGriki. Vari kunamata zita raJesu akaunzwa nevaRoma. Vari kunamata zita raJesu akatanga nekuvaGriki. Iyo Afrika yaimanikidzwa kuti isiye midzimu. Vanhu vatema vaitopondwa kuti vasiye midzimu. Nhasi uno vanhu vari kuchema Afrika yazara nhamo. Oyeyeyende aya Jesus hazomu Afrika uyo aya Jesu wakauisa nhamo muAfrica. Jesus wakauisa nhamo kuvatema. Jesu wakauisa nhamo muAfrica. Jesus wakauisa nhamo kuvatema. Ongureyeyeyende aya ongureyeyeyende aya kwese kwese kwaunofamba unonzwa zvonzi Jesus Jesu. Jesus Jesu ndicho chi Jesus Jesu. Kwese kwese kwaunofamba unonzwa zvonzi